Vadikani tinokwazisai svondo rineri, tinoimba kuti makava nesvondo rakanaka. Isu tiri kuitirwawo zvakanaka tichichengetwa naMwari. Saka svondo rinotadzoka futi padiscussion platform yedu. Hatina hedu zvakawanda this week, but ndoda kungotanga nekushare this statement yandakangonzwa ichitaura nemumwe mudikani, in fact Joyce Meyer achitaura kuti rudo rwaMwari hanzi harukwanise kukwana mumusoro mako, hanzika haukwanise kuti ugofunga ugonyatsokunzwisisa madiro acho atinoitwa naMwari. Saka zvakangondirangaridza hangu Psalms 103 pandakamboerenga before paitizvo, for as high as the heavens are above the earth, so great is his love for those who fear him. Saka ukafunga distance yacho iri pakati pedenga nenyika, yekudambe ichishaya kuti like kana makambokwira ndege zvezviya, pane panosvika ndege kuti ukatarisa ukadongorera pasi hauchaona vanhu kana miti kana chii. Saka funga kuti ukaenda further than that, saka rudo rwacho harutsanangurike the way God loves us. The only problem we face panyika panapa ndekuti takakuriswa tine mirangaro yekuti munhu anondida anondipa, munhu anondida anondipa zvakati, like ndozvaitwa tiri vadiki kuti ndachakati ndikupe zvakati wobva wapiwa. Saka wabva wanazo kuti anokuda serei. Kana uri mudiki, pfungwa dzinoisa dzadevelopaka, unofunga kuti munhu anokuda, even vana vadiki anobribwa nekupiwa because anofunga kuti kupiwa ndokudiwa. Saka pane imwe nzvimbo yaunogona kunge uri muchiKristu yekuti unenge uchifunga kuti Mwari vakatipa a lot of materials, ndo zvinotitemana rudo rwavo, ndo zvinoshiwa kuti vanondida, kuti every time I pray vakaansa vanondida, but then tikafunga futi nerudo rwaMwari, tikatarisa David, Mwari vanoti hanzi murume wemoyo wangu, hanzi what does he say again? Hanzi a man after my own heart. Yes, a man after my own heart. Kuti God is saying this himself, the man after my own heart. For God, this man after God's heart, and akapandukirwa nemwana wake wakazvara, akatora umambo nechisimba, akatora makapteni mamwe akawanda nemamwe vaitera, David akabvuta umambo, akatanga kutaura nevanhu achishoromodza baba vake, kudai ndandiri makandisa mambo kudhara, dai zvitori nani zvikazoti his own father, imagine. And kuti akasvika pakutotiza musha wake, achitiza mwana wakazvara. Not only that, funga kuti pai paanga ari kumafuro pai like shoko inotiradza kuti Mwari vakamutrenera ari kumafuro, kuti rudo rwake naMwari rwatodeveloped ari mudiki. But funga kuti Mwari futi this same God vaimuda zvakanyanya, vaimurega achipotserwa mapfumo naSaul, achipotsa abayirwa madziro achitiza kunohwanda mapako zvakawanda zvakarebesa zvakaitika kuna David, zvakawandisa kuti apapo funga kuti Mwari vaimuda nemwoyo wese. Saka it's so deep zvinhu zvaMwari, munoziva, because sometimes Mwari zvinhu zvavanoita, ndaimboshaira chena ndinhasi kuti hapana chinhu chavanoita for no reason. Zvese zvavari kuita vari kuona zviri mberi, zvangofanana nemwana zvekuti imagine mwana anotomboda ne5 months or 6 months, wotanga kumupa malolipop, maice cream, haumupe chikafu, anenge angounganidzwa neplate yakazara maswitsi, malolipop, machii, mabheno, zvinonaka chete mwana mudiki haatomboziva, anenge achingodya chete, but the point is unenge uchitouraya mwana.
handiti unofanira kumupa zvine utano, izvo zvinoshata zvaizvo zvinonzi zvinoshata zvina testi. Anofanira kudzidza kuzvida izvozvo zvinovava zvisina testi, izvozvozvo zvinoita kunge zvisina salt zvimwe zvacho. Saka naMwariwo futi that's how he works, kuti anotisa masituations aya anoita kunge anovava asingagarike pane minzwa, but he is preparing something, he is working something, he is seeing something we don't see in the future. So it's just that we don't know, we don't have the whole picture kuti ari kuitei, but rudo rwake zvataurwa neBhayibheri kuti say as high as the heavens are above the earth, so great is his love for those who fear him. So rudo rwaMwari harirujuswe nemaitikiro anoitika zvimupenyu, maevents anoitika mupenyu medu. Unogona kuti ndakanamatira mai vangu, you know, like ndakatsanya ndikazodai, but still vakangofa, saka Mwari vanorinda papi. Hazvisizvo zvinodhidhemaina rudo rwaMwari. Tinenge tatorejusa umwari hwavo kana tichivakombea nezvinoitika panyika, even though it's so difficult mama situations, but it still remains God loves us so much. Imagine, think of Jesus, his own son. Kuti paye pakaita rima paye vari pamuchinjikwa, hanzi for 3 hours and there was darkness. Akati Mwari mandisirei, asati aburisa mweya wake paye. Kuti nofunga akasvika pekupedzeseresa, pekurwadziwa, pe-desperation, akati mandisirei, but havana kupindura. Kusvika atoburisa mweya wake paye, babazoita rima chichi, but zvakazobudapo zvacho zvakanyanya kukurisa, you know, the results of the cross, zviri kuitika, makuriro ari kuita chechi, makuriro ari achiita the church of God through that zvakaitwa naKristu Jesu. So munhu ega ega, you know, Mwari pane pavanokufambisana according to plan yavanayo. It's just that hazvanamboreva kuti hatingambozvinzwisisa. So that's what I wanted to share. Ichokwadi chamataka Jordan, because kana munhu uri musituation ka unotoona kunge Mwari wacho asingakudi. Vane vamwe vanhu ivo urimo hatina basa tiri vanhu vekumarabi, asi vachitokuda hamini zvavanenge vachitokugadzira urimomo uchitsva urimo. Sezvamataka kuti Jesu vakasiyiwa vakati Mwari mandisirei, asi makazobuda zvinhu. Saka chatodzidza kutoti izvoni kana urimomo Mwari vanotokuda, vane zvavanoda kuti zvimboti asi vanotokuda nekudo kunotyisa. Sezvamataka kuti bva panapa vano zvakanyanyisa, nekuda kuti tikangorwadziwa sonofuwa pamwe havana basa neni. Vanoda vanodire ndine chiwo. Izvo vanongokuda usina chinhu, vanokuda uinazvo, vanongokuda nokuti ndibaba vedu. Yes. That is so true. Rudo rwavo rwakadzama zvechokwadi. Ukazotarisa zvakafanana nekuti like zvavachita kuti masituations anenge achivava, but after masituations iwawo zvinozobuda imomo zvinenge zvakanaka, unotozokanganwa kuti ndakambenge ndiri pakadai ndaifunga musi ndikati kudhara tiri vadiki mangu handinoziva mangu yeye taizovhura hameno kana maimbozvitawo imimi, taizovhura mangu yeye handipane chai chinenge chine zvimashinda zviya ukazovhura mukati macho chaivhurika kafuti, chovhurika mukati macho maiziva nemhodzi, so mukati momo yaivava zvekuti hameno kana makambozviita. Yaivava singaite chimhodzi ichocho, but ukada kuzoona weona kuti mango inonaka yakabuda muchimhodzi ichocho chinovava, handimaona. Saka it doesn't mean kuti when we go through whatever we go and Mwari havatidi, and also it doesn't mean kuti tikapinda whatever zvatinopindana nazvo tinoramba tichingovava. There is an end result inotapira that comes out of it. Bhaibheri rine parinototaura kuti hanzi mwana anorayirwa
Mwana anotsurwa yaya baba vanoda mwana iyeye. Mwana anongosiyiwa achingoita zvaanoda, haadiwe nekuti vanongomusiya achingorasika achingoenda nakuenda. Saka I dai Mwari vangotibatsira like you said kuti our minds they just cannot comprehend the depth. They just cannot comprehend, the hugeness, if there's ever such a word, yerudo rwaMwari for us. Because ukada kutarisa like ipapa paanozoti Jesu paanoti my father, why have you forsaken me? Vaikona kungotongomutambura kumubvisa pamuchinjikwa votongomutora oenda kudenga Jesu. But havana kudaro nekuda kuti vaiziva kuti zvikasazadziswa isusu taizongonoraswa, taizofanira kubhadhara zvikwereti zvedu. But imagine kuti munhu achiona mwana wake achirovererwa kusvika pakudaro zvakaoma kudaro, but still vosiya vachiti kutira kuti avo vanhu vangu avo vayananiswe neni. Saka rudo rwaMwari rukuru ende runoshamisa, and I think we just have to trusting in the Lord as well sort of tells us, or when you trust in the Lord, it shows that you do understand the kind of love that He has for you. Nekuti rudo rwavo rwakatinakira ende tinoriratidza sei kurugamuchira kuti zviro kwazvo Mwari rudo rwenyu tinoruona. Imagine kuti dai unenge uchipa munhu rudo, isusu sevanhu chaivo, ukaitira munhu zvakanaka, you expect that person kuti azodzoka achiti thank you kana kuti aringoratidza appreciation. Handi muri kuona isusu sevanhu. But imagine what we do with the love of God. Kuti Mwari vanotida but tinongoti Mwari hameno zvavanoita, and then tinongorurasira uko rudo rwavo. Saka dai Mwari vangotibatsira when we trust in Him as well, because I'm sure vanotombobvunza kuti with all that love that I showed these people, they still don't believe in me, they still don't trust in me. Saka rudo rwavo runoshamisa zvechokwadi rukuru. Dai Mwari vangotibatsira kuti mifungo rangariro redu igone kugamuchira nekunzwisisa kukura kwerudo rwaMwari, such that whenever we go, whatever we go through, tinozvienda mazviri hatitine mufaro matiri, knowing kuti this is just a phase or a season. I know kuti Mwari vane zvavakandigadzirira zviri nani than this. Chokwadi tokaipavapa kuziva kuti matiri machona handizva kuti munorwadza, munopisa, munovava, munoita kuchema, asi tingoziva kuti tinodiwa. Zvakadaro tinodiwa, hatina tinodiwa, tinazvo Mwari vanongotida zvakadaro. Saka tikakudza, ndosaka shoko raMwari richitaka kuna vaRoma chapter 12 kuti mirangariro yedu ngaive yakashanduka. Notibatsira izvozvo kuti ndiri musituation but Mwari vanondida zvakadaro, ndapinda but Mwari vanondida, hatimborasiki nokuti vanotida. Pane like vhesi inotera ipapo paPsalms 103 pa12 inoti, as far as the east is from the west, so far as the Lord removed our transgressions from us. You can imagine hapana paunotombogona kuzanganisa the east and the west. Hapana paunotombomubatanidza zvachose kuti uzoti wazombofamba kubva kueast kusvika kuwest pamaupenyu hwese, you never get to be able kuti ubatanidze distance idzodzo. But ona kuti hanzi ndo rudo rwaMwari zvavakaita kuti separata nekuipa kwedu, kuti kwakabva kwarasirirwa kure kuroko zvokuti paipanezvo zvazonzi there's therefore no condemnation to those who are in Christ Jesus. Kuratidza kuti zvazve hazvitombobvi zvakakubata zvachose, wakatoruramiswa, wakatonakiswa. Ingoripo chete ndechekuti uchingoda Mwari uyo akakururamisa, uchigamuchira rudo rwake. And how do we show our love and acceptance
of Christ's love muupenyu hwedu. Ndopekuti tinechirarama tinozama kurarama kuti tifanane navo, tinovimba mushoko ravo, tinotraya kuita sezvavanoda, toshumira ivhangeri ravo kune vamwe, so that vasati vaziva rudo rwaMwari nekurugamuchira vasheyewo in that love. Yeah. And pane vhesi yairi kuna Psalms 8 yakanzi izvoni, let me see. Yakanzi verse 4 yakanzi izvo, what is man that you are mindful of him, Oh yeah. the son of Hallelujah. man that can you care for him. You made him Yes. a little lower than the heavenly beings and crowned him with glory and honor. So the writer, whoever was speaking up, and it akanyatsozamisa akati munhu is not perfect. Why does God Yes. love munhu zvakadaro? Kuti Yes. aitoshamiswa kuti chii chaizvonyatsombondiudzai kuti ndione chikonzero andione chikonzero chamunodira munhu. Anodai Yes. anozwa kuti like kukanganisa kwedu itu zvakawanda wanda, but zvinoreva kuti aitoshamiswa kuti anga azarukirwa nerevelation, aona mazerudo acho kuti haamezheke zvambotaura chena izvozvi. Akanyanya. Yeah. That is so true. Yeah. Imagine ndovanzoti Mwari vakatanga vasika zvese, vabva vazoona kuti nyika iya yazonaka manje kugarekana, ndobva vachizosika isu. So what manner of love is that? Vapedza zvese. Yeah, zvinotyisa. Vadikani, tinotenda this week. I hope kuti muchaitirwa zvakanaka pamuchateerera, uye kana paine anga aine dhauti nerudo rwaMwari panodzokera mavhesi wayaya Psalms 103, 11 ne12 neakawanda wanda anotaura zverudo, unobva watozwisisa kuti Mwari vanotida zvikuru. Sometimes it's difficult to embrace or to grasp nemirangariro yehumunhu yenyama, but God loves munhu zvakanyanyisa nyanyisa. And plus we always say kuti izvoni zvinhu zvese tinotokumbira Mwari. Kukumbira Mwari chaiye kuti ndizarurirei kuti ndi understand this love of yours, kuti rwakakura sei for me, kuti ndigonewo kugamuchira kurubata. Saka ndibatsirewo kuona Mwari mweya mutsvene, ndione sei, ndibatsirei. Saka Mwari vanotoita izvozvo kutokuratidza kuti ona apa, ona apa, ona apa, usoti rudo rwenyu rwakakura. Saka tinofanira kukumbira Mwari kana paine anga achistrugula nazvo kuti Mwari havandide, zvakazomira zvakazoti zvino nezvozvozvo. Mwari vanotida vadikani no matter what. Saka vanhu vedu ngativharirewo, tichizoonana next week vadikani. Tinoda kutendai Mwari muzita raJesu, maitaine mukana nenguva ino nezuva ranhasi ramatitendera kuungana tingotaura nekuda kwerudo rwenyu. Tibatsirei mweya mutsvene kunzwisisa nekugamuchira nekurarama murudo rwenyu. Tisafamba upenyu huno Mwari as defeated beings, tisararame upenyu huno Mwari weye in sorrow, tisararame Mwari weye mukukundikana, but tizive kuti tina Mwari unotida, unotigonera, une hanya noupenyu hwedu. Vazvita Mwari, noda kumwe neumwe uchanzwa shoko renyu. Lord, we pray that you may help them to also accept and comprehend and understand the love of Christ for them. Mazvita enyu Mwari, chengetedza umwe neumwe muzita raJesu. Amen. Amen. Bye-bye. Bye.